President Hakainde Hichilema vauya muzana nhasi on the Sabbath day vauya vakashare a word auya akataura mashoko aita kuti aiwa kunyange nyika inotungamira kana nyangwe vari muSADC vanyatsokuona kuti we have a leader, we have someone anotiita cheer up. Sana pina mashoko ataugwa navaHakainde Hichilema, mashoko abva from nyika yeZambia yokuti bva wasubscriber obva walaika wotina on the bell icon. Tichipinda paendo pavo vanoposta epicha sera muri kuona irero vobva vanyora vachiti, as we take this Sabbath to reflect and rest, guide our thoughts towards you and help us find peace in your presence. May this day be a reminder of the blessings of life, of the beauty in stillness, and of the promise of a new week ahead. This we pray, and in Jesus' name, amen. Happy Sabbath, Hakainde Hichilema. Apa tinyasa kuona kuti aiwa Hakainde Hichilema aka-adopta a strategy yoshandiswa naNelson Chamisa. Vanhu vanokriticize vachiti Nelson Chamisa anoita zvemavhesi, mutungamiri wemanyepo, but honai mumwe mutungamiri Hakainde Hichilema anozika kuti aiwa ari kutonga nyika yeZambia zvakanyasa kunaka, vanhu vese vari satisfied naye. Handitika, so why is it kana zvoitwa naNelson Chamisa vanhu vanozviona kunge zvashata, vanozviona as if Nelson Chamisa akubva pa the main obligation yake yekutungamira kana kudeliver vanhu to the Canaan seanotaura. Tudzei mafungiro enyu noti kudii pamusoro pechitiko ichichi. Aiwa vanhu chavari kuona kuti aiwa President Hakainde Hichilema ari kuencouragea vanhu kuti vanhu vanofanira kunge vachinamata kuna Mwari. Ndozvatiri kuona zviitwa naNelson Chamisa. Pinai mucomment section medu mbotudza mafungiro enyu, musangano subscribe, kulike, chinotana on the bell icon.